inonzi Liberty Maga ndobva kwachikokwa pa PO Box Chikokwa Primary School 2003 Chimanimani. Ndoshanda ndiri kuSouth Africa. Vamurei vakatuma nhume yavo kumba uko musi wa3 July achitaura zvekuti vari kuda munhu wekumba kwedu vanhu wekumba kwedu. Then vakasvika vakaona mwanasikana wekumba kwedu anova iri 4th born mumba medu. Then akazofamba nayo akaenda nayo pasachigaro. Munhu nhume akatumwa navamurei vaya vasvika pasabhuku ipapo vakazama kubvunza kuti ko vari kudiwa. Vakati vasvika pehanzvadzi yangu payakaroorwa, hanzvadzi yangu yakabvunza kuti zvamatumwa kudai kwakanaka here. Akabva apuwa tsamba yanga yakanyorwa kuzi tiri kukudai kumba kwedu mangwana zvisina kukundikana. Saka ndopa vakazobvunza kuti zvisina kukundikana chiko, kwakanaka here, kune chikwereti here, chii chakaitika? Oyo akati ini handisi kuzivawo kuti chii chakaitika, asi zvorunzi muri kudiwa mangwana pasina kukundikana. Saka hanzvadzi yangu iyaya yakabva yamhanya ichienda pasabhuku ikazodaidza neimwe hanzvadzi vakanga va2. Vakasvika pasabhuku vabva vamutaura kuti ndo nyaya iripo, tauzoona munhu achisvika netsamba iri kuzi munofanira kuti musvike kwaumba kwamurei zvisina kukundikana mangwana makuseni. Vakamhanya vanga vasina mari, vakazama kukwereta mari yekuti vakwanise kunzwa kuti vamurei vanga vari kuda chiko. Akazama kufonera vamurei kuti vazama kukonfema kuti chii chiri kuitika, kuneiko mazotida emergency kudai. Vamurei havana kutsanangura, vakangoti uyai kunoku munozozvinzwira masvika, asi munhu hamufaniri kukundikana. Right, vakazomuka makuseni vacho vakabva vaenda kwamurei. Ndopa vakasvika vakatsanangurwa nyaya yekuti baba venyu vakanga vakatora mishonga yangu. Mishonga iyoyo vakatora vachiri jaha vachifamba nemukwasha wavo wainzi Mutogo. Saka takataurirana kuti vanofanira kuzobhadhara mombe iye haina kuzouya. Saka izvezvi ndaakuda mombe dzese dziri mudanga. Hanzi vakatanga vari varuda mombe 12, vakazopedza vakati nepunishment, saka ndaakuda mombe dziri 12. Ndozvavakataurirwa vazosvika kwamurei. Saka ipapo pakanga pasina mwana wechikomana pamba, pakanga pasina mwana wechirume. Vakazama kutsanangura kuti zvepasina vanhu vechirume panapa tinogona here kuti tibudise mombe. Vamurei vakati nini zvinotomanikidzirwa kuti mombe idzodzo dzibude because masoja angu endoshanda nawo atsamwa akutoda ropa izvezvi. Saka mukatadza kubudisa mombe idzodzo idzi, pamabrothers enyu ari kuSouth Africa one wacho ari kutofa izvezvi, because zvese izvi ndiri kuzviona pagirazi rangu. Ndozvavakataura. Saka vakabva vatya kuti saka munhu angatofa here tichiziva kuti chii chichauraya munhu. Vakabva vadzoka vakataura vakati tokumbira kuti tichienda kofonera vamwe sokuti taitangouya tichiti tiri kuuya kunzwisisa, taitisina kunga tagara pasi because tisaiziva kuti tiri kudaidzirwi. Akabva ati hapana munhu anoenda kufoni, munoswitcha off mafoni, then totoita zvinenge zviripo. Imimi munoenda kotora mombe, mouya nemombe kumba, mubhadhara chikwereti chakasiyiwa nababa venyu. Ava vakati alright, zvakanaka. Ndo pakanzi vamurei vakabuda mumba, vakabata gona ravo rakanga rine zvinhu mukati, vakabatisa mwana wechisikana hanzvadzi yangu muhombe akanga aripo, achiti iwe uchitaurira muzita rako, kana mombe dzikatadza kuuya ndiyo takuzoteera nezvikwambo izvi because zviri kuda ropa. Saka mombe dzikatadza kuuya dzinoteera iwewe because iwewe ndiwo une zita ratakusiya pano. Saka vanasikana vakabuda pamba pavamurei. Vamurei vakati kana maakubuda pano pamba hamubvumirwi kucheuka kumashure, munoramba makafuratira kusvika mabuda maenda. Vakauya vanasikana kumba, vakaizama nepavanogona kuti vakwanise kutora mombe mudanga. Vakapa mombe, zvikanzi parodiwa mombe 12, parodiwa bhaketi renjera, vakazobhadhara $25 kuripuresa bhaketi iroro.
parudiwa mari yedhiziri yekuti mombe dzikwanisa kutakurwa wakazobhadhara $50 parudiwa mbudzi yegotora then nejongo rehuku. Kubva vamurei vakatora zvinhu izvozvo vakabva vaenda kumba kwavo. Ndo zvakaitika ipapo. Mushonga uri kunzi vakatora vachiri jaya wakanga uri mushonga wechi? Hanzi mushonga waakatora vachiri jaya wakanga uri wekuti mombe dziwande mudanga. Ava vari kutaurwa ndibaba venyu? Hanzi ndo pavakatora mushonga wakanga uri wekuti mombe dziwande mudanga. Saka imi muchikura ndimi vana vacho mombe dzaiwanda here? Mombe isusu dzedu hapana mombe dzakambowanda. Mombe dzaitonga pamba pedu isusu panguva yatakatokura dzanga dzito dzevamwe sekuru dzetaitochengeta pamba ipapo. Zvokuti hatina kana kumboita mombe dzaipfuura 15 mombe. Hadzina kana kumbopfuura mombe dzedu since I was born. Kubva pendakabarwa 1988 hatina kana kumboita mombe dzinopfuura 15 mudanga. Mombe dzaingoramba dziri pasi because taingoti dzikangodai pakaita panoda school fees baba vaitengesa tichikwanisa kubatsirika ngenzira iyo. Saka zvokuwanda zvokuti dzakamboita more than 15, hadzina kumboita more than 15 mombe dzakanga dziri pamba. Vamurei maivaziva here kumashure kwese kuti munhu wamukangozoziva pabuda nhaurwa iyi? Vamurei hapana munhu anomboaziva kumba kuti chero mai vangu vakabereka chaivo hamuna kumbobvira akambowaona chero pafesi pavo from the beginning, kubva paakatanga kugara nababa kusvikira paakazofa last year. Pana haana kumbo kana mwana wakumba kwedu first born haina kumbobvira akamboona Vamurei pamba pedu kana vachiuya kumba kwedu vachitaura nababa. Hapana munhu akambozoona izvozvo. Pamwe vaionana havo somewhere tisingazi, but kumba chako hapana munhu chero ivo vacho pamba pedu havapazivi. Saka imi makazofonerwa muri kuSouth Africa? Ini ndakazofonerwa ndiri kuSouth Africa. Kuti ndozvaitika? Ndozvaitika. Saka makamboenda kwavari here kunovati konya iyi yakamira sei kuti vakutsanangurirei? Vamurei? Vamurei ndakazoenda kwavari ndikasvika ndikataura navo. Vamurei vakatsanangura saizvozvo kuti ndakapa baba vako vachiri jaya mushonga. Ndichichovabvunza ndichiti baba vangu veni vakafa vane 86 years dzekubarwa. Ko ivo Vamurei vakanga vane makore mangani havana hava kukwanisa kunditsanangurira kuti vanewo makore mangani ekubarwa kuti ndikwanise kuunderstanda because handina kukwanisa kunzwisisa kuti zvakaitika sei papi vaizvifambisa sei because baba vakanga vane nguva yakareba vasingafambi zvavo vakagara kumba. Saka pavakanga vachitsanangura zvekuti vaitora zvinhu vachiisa vaitora zvinhu vachigadzira ngenzira yavaigadzira ndiona baba vangu aitoona because baba vakanga vakagara kumba nguva yakareba. Saka handizivi kuti hangu kuti vaishandisa sei. Saka inini pendakauya ndikataurana navo zvendandakataurana navo Vamurei ndezvekuti Vamurei tazvinzwa kuti mimi baba vakatora mishonga but nguva yavakararama baba pa 86 years mimi hamuna kumbouyawo muchibvunza chikwereti baba vachiripa pamakore seakararama. Makanga muchigarirei panguva seyakareba zvakadai? Handizivo hangu kuti vaigarireiwo havana vakwanisa kunditsanangurira kuti vanga vachiita nezvei because vanga vachiziva sokuti vaita vane glass ravanoona ndiro zvinhu zvavo kana zvichinga zvichiitika. Okay fine. Ndakazoti ndauya ndo pandakati ndotaura nemupurisa wakanga akaclear mombe kuti dzikwanise kufamba kubva uko dzichiuya kudestination dzanga dzisifana kufamba. Then ndakauya tikasangana naVamurei tikataura navo Vamurei. Saka tataura naVamurei takapedzerana ipapo ndezvekuti ndakati chinhu chekutanga mombe makatora pamba nenzira isiriyo iye ndisina kufarira inini because makatora pamba nenzira yekufarira yekuchichidzira vanhu zvekuti kudai manga makatora nzira muchishandisa matare ekwana chief then motaura nana chief kuti vanhu vokwamagaa kana kudai makauya pakafa baba momira sekuti panodaidzirwa vanhu vane zvikwereti momirawo muchitaura kuti murume wafa apa ane chikwereti changu chinoota zvakati family yese iripo otherwise ndaizoacceptawo inini ndaizozwisisa. Saka mazongouya munhu wamakaita naye zvinhu hapasisina ende panguva yake yekurarama yese paakararama hamuna kukwanisawo kuuya. Then mauya masvika imimi muchitaura kuti mombe muri kuda mombe dzese dziri mudanga
isusu vanhu varipo hatisi kuziva mishonga yemakapanana kuti yaiwothawo mombe 12 here kana yaiwothawo mombe dziri pamusoro pe12 ipapo, hatisi kuziva. Saka inini ndaikumbirawo kuti mimi muende nepasi pedare, musvike kudare momangara nyaya yenyu, because tina chief chikukwa variko ende tinogarawo pasi pachief chikukwa. Mosvika momangarawo pasi pachief chikukwa tese tiripo, then uconfirm kuna baba kuti mishonga yavakatora yaiwotha mari, then tokupai zvinenge zviri pamutemo. Zvisaite zvokuti hanzi mimi munenge muchiti nekuti mimi baba venyu vakanga vakadai, ende mimi munouya muchitaura nevana vechisikana pamba. Vana munenge muchitaura navo vechisikana pamba vanhu vakatoroorwa kumadzimba kwavo, makavatora mukavabvisa kumadzimba mukavauya kuvaitisa zvinhu zvekumba, tikasara titori madambudziko nevarume vacho, zvinhu zvakadaro. Saka takataurirana tikakwanisa kuzwisisana kuti mombe ngadzidzoke. Vamureve vakabvuma kuti vanokwanisa kumbodzosa mombe, then tozoita restart, voenda nekumatare vachiuya kutevera pfuma yavo sekutaura kwavanoita. Saka tazogara vamureve vakandipa nguva kuti mombe hapana dzese, pane mombe dzisiripo. Chitipawo nguva, ndakavapawo zveshuwa nguva, ndofunga at least it was 1 week so vakwanisa kuzadzisa mombe dzavaiti hapasina dzese. Then ndazouya vakangotaura kuti mombe hapana dzese still. Then mombe wakati vakanga vakataurana neumwe munhu akanga akapanana naye mombe, handichazivi kuti ndianani ende aipanana pakuti kudii panguva yacho zvauzikanwa ndiwo. Then vakati ivo pane mombe dziripo dzimwe pane mombe dzacho idzodzo dzakabva, mombe dzakanga dziri 12, vakati mombe dziripo dziri 3, chimbotora mombe dzimboripo, then tosara tichiita way forward yekuti titsvage dzimwe dzisipo dzavanga vakapanana nemunhu wanga akapanana naye, handisi mashandzirana akanga akaita. Of which mombe dzakanga dzisiripo ndokuti mombe dzanga dzisiripo i9 pa12 mombe idzodzo. Then ndakatora mombe dziya, pandakazouya kumba kwavo vakati vachavadzerawo dzimwe mombe 2, vakandipa mombe 2 dziya but dzakanga dzisisiridzo pane idzi dzakanga dzakabva kumba kwedu. Then ndakatora mombe dziya ndikaenda nadzo kumba, of which dzavakandipa dzaiva dzichiri zvimhuru zvadzo as compared nedzavakanga vakatora, but ndakangozviaccepta sezvo zviri. Saka nyaya yetanga yetisiri kuzwisisana ndiyo nhasi ndeyekuti pane mombe dzasara idzi vamurevi vari kuti mombe havakwanisi kudzibvisa dzese because dzakaende kune munhu waakapa iwo. Handizivi kuti vakapa kana vakamutengesera pamadhiri avo, handizivi kuti vakanga vachishanda sei, but ndo vakapa kuti mombe dziende ikoko. Saka petisi kunzwisisana nhasi ndepekuti mombe dzinodzoka sei. Ivo vari kuti inini ngandiende kune munhu waakanga akapa mombe iwo, ende munhu waakapa mombe iwo inini ndakanga ndisipo, ende handizozove vaipanana under which circumstance, vaitengeserana here, vaichengetesana here mombe kana kuti handichazivi, but ivo vari kuti ndiende ikoko ndiende kopuhwa mombe dzakasara. Saka ipo papo ndo pane argument yedu petisiri kunzwisisana, because inini kuti ndikwanisa kuti ndiende kune munhu ndichiti ndipe mombe wandisina mbobvira ndakambosangana naye before, ndichisvika ndichiti ndipe mombe, handizivi, haana mboya kumba kwedu munhu yeye kutora mombe, munhu akatuma vanhu munhu netsamba kumba kwedu ndivamurei. Saka nyaya yapedu ndeyekuti hatisi kuzwisisana kuti vamurei vanonditi ndiende kune munhu waakapa mombe iwo waaishanda naye wandisingazivi, ndo pane nyaya ipapa. Okay, kwa imwe baba venyu vasati vashaika havana kana mwana wakambosiya vataurira nezvenyaya iyi kuti vakambopiwa mushonga kuona kwavamurei? Baba havana zvavakambotaura. Baba vakatotaura pavakanga vachirwara vari kuChipinge, vakatotaura zvikwereti 2 zvavakataura zvakanga zvida kubhadharwa nemombe idzodzo, mombe 2 futi, zvikwereti vanhu 2 nemombe 2, because yangoti 1 mombe uku mombe. Ichi chavo ichi vakazongouyawo vachizongotaura, ndo vanotozvidze, ndo vaitoziyana nababa. Isusu hatina, baba hapana zvavakambotaura, kana kuti vamureva vaimbosvikawo kumba kwedu vachimboonana nababa, hatitovazivi, ende hapana kana munhu ombovaziva kumba kwedu, atozozikanwa izvizvi. Since vashaika hamuna mamwe matambudziko amanga muchisangana nawo here mumhuri menyu yekuti mungati padanga ari kukonzereswa neizvo kuti havana kudzosera chikwereti chavo? So far hapana zvetakasangana nazvo baba, hapana zvetanga tati tasangana nazvo. Ndoda kunzwa kuti ningiri izvi zvakaitika rini kuti vakatora mombe dzakaizoendeswa kwadzakaendeswa, pava pane period yakakura zuva rini?
kutora kwavakaita mombe kubvisa kwachikokwa kutora kuti vakudzitora dziende muzita ravo zvakaitika muna July musi wa 3 July 3 or 4 this year. This year. Okay. Ko mombe dzakasvikira kuno ika dzakabva dzisikosvika kudzakasvika kupfuurira kwadzakaenda ikoko. Handichazivi manje kuti vakazoita sei papapo because inini ndakazonga ndisizipo ba. Hapana munhu akanga aripo, vakangotora mombe vakasainirwa mombe vakatakura mombe nemota yavo vakabva vaenda zvokuti vakazodzisira papi vakazopana handichazivi papa. Tete usaende kuretu Anita nekumira. Tina chikwanzero tete agara. Right. Unonzi ari chokutanga. Danga mazuva ano wemwakureurira kududze mwana achimudumbu. Karetu munhu unorumba atauri vanhu. Hakuna munhu kwete kuti kare kana nazvino baba. Hakuna munhu anoenda kunoromba achitaura. Kutora fake yari kutora mwana uyu. Apano ndikoromba. Mukadzi wako chaiye mumhatso akahura unozoronga kukotsora. Akutauri chikomba changu ndambohura kana kuti ndageze unogeze tsvina yemunhu. Akutaurira. Hino enda point inotora mwana uyu. Kwendiri notora uri kurasika. Ngekuti unoromba atauriri munhu. Zvinozoonekwa ngakuchiningiswa kuti munhu wakaromba. Munhu unoba atauri ndiri mbavha. Munhu kuti lano nditi ndiri mbavha. Saka ndati aya vana aya ngevana vangu vane tsitsi. Ndinogamuchira kuti ngatironge nevana vangu murunyararo. Kuti akaona uyu unoti mukoma ake, akaona unoti mukoma ake. Asi mutemo ndazoti bvai pamatso pangu. Kana izvo mambo ndati pano. That this is last warning yekuti muuye pamatso pangu. Bvai pano musikati kuti mumatare. Rekerai. Muchida kundipe pfuma yangu. Mondipa musikati kundipe pfuma yangu. Ndati rekerai. Ndakubvunza mubvunzo nezvaataura achiti hanzi tiri kuda sign. Ndouraya munhu. Hana kuti yechi angotaura ere. Ndouraya. Aiwa musataura kunge inini ndindiva ndatiuraya. Ari kuti iye ari kuti toda sign inoratidza kuti zvechokwadi mune chikwereti. Baba vavo vakanga vaine chikwereti asi haana kuti sign yechi. Pane here sign yamukavaratidze nayo kuti musasataura munodzinetsa nekuramba wakamira noti mudzororo wanangu unode sign ka uyu saka zvakanaka endai musazotiteera ndobata kuti musanditeera sign yamuchida kuiona muchaiona ange tsitsi arekerei vana kana bhaibheri varekererei kuti hapana zvaanoita zvaanoziya rekai firi muri muchidima. Saka kuchema kwaanosainu kurye sadza richidziya. Kurye sadza ngemaoko ake. Unokana kupakwa kuti chipako ndio saini yonoda. Wozopedza ndiani? Ndingira ndio waite kudaro. Tinokurekera. Vana vangu vakati varekererei. Vakatana ng'ombe dzavo kuhina. Uyu petiri ishe nemwe mwauye kutore izvi. Zvinopangidzira kuti mwauye kuzwawo. Kuti lero zhinji reZimbabwe rugodzidzawo kuti pazvinhu zvakaita senge so matanho anofanira kutorwa ndeaya neaya neaya. Hino wakauya akatora pe ng'ombe dzangu dzaasikazi kundipa iye nawo. Unazviona? Uchiti zvakazongezva baba angu. Vari kubhadhara haiziye rungezva baba avo. Vari kubhadhara haiziye rungezva sekuru wavo. Iwe ndiwaziya maningi. Asi vanoziva here kuti mimi ndio mabasa amunoita ekurombesa vanhu. Haikona kurombesa. Ukasvika chimusoro unorwadza nokupenda mushonga musoro. Ndoziva kuti mune mabasa amunoita makawanda. Ndoda kubvunza kuti ivo ava vanoziva here kuti kana uchinge uchida kuti upfumi hwako huwande enda kuna sekuru ava vanogona kukubatsira. Mina ndichikutaurira. South kune gorobori dziriyo dzichizouya kuti anosvika pano kana kuenda kusouth kwacho. Andikuona kuZambia
akusima basa kunyepera kuna Namibia chiri kuzwa ngano anje nokutaurira anouya towirirana kuronga okay uno mushonga wemundani uno mushonga somwakaita zvo muri magentlemen mbere kwa amuna zvikonzo kuti mai yako ndo akakurwa kuunonga wakafamba uri jaha okay kana usiri jaha uchibva mumhatso mwako ukaenda mumhatso mwomunhu akakugadzira hauna mbereko unotaura here kune vanhu kuti hai akomana vana mbereko hautauri unofanira nazvo iwewe nemukadzi wako mugare zvakanaka hino zvotaura kuti atode saini ndachizwa mambo musha mutauro munhu enda saini ndada kupa ndinokupa ndisikadi kupa handikupi hauzivi zvauri kuita ko mukavanzwirawo tsitsi iyo saini yaari kuda kai kuti monyatsotaurana nyaya yopera pamberi pamambo mumboisa zvesaini pasaidi moti aiwa ikati mutanga tapedza matano ndizvo daizvo ndingadai ndichitawani ndichitoape saini okay ndambope saini wenyi chounokupira ndo chaunopuwa havana adiki ka zvimwe ndezvokutodzidzisa saka asaye kutambire kumakomo usikakunokwire gomo ndizvozvo iri pfuma haana pfuma yakadai ngeyangu ushi uri pano tonazo kutaura ndinokuenda naye mambo nemwe majournalist ndomutaura yaano ndinokutora ng'ombe dzebabangu ndokudani uri namba naniwo muta uinamba nani mufamily yavo haatosvizi ndiri namba nani anenge akutyawo zvekuti akakudzai nhamba hai panotanganisa kuchitya ngatiende pasi pamambo ndanisoda hangu kutaura because mati tisataura sanda ndiri kuziva vataure saka yadaro inodai mwaite unyika iziye mwaite unyika dzidze chikuru chedu ndechekuti vanhu vadzidze kuti chemunhu achitorwi yasvika nguva uri kudifenda babangu iwe zvakatanga uri mudumbu uyu vana vanofa kachikaredu ngekusataura kuti ndambohura kana ndiri muroi kurera ukati wambozikwa kurera kudura asi wadura mwana wake unoita unopona usikazi kudura ke mwana unoita unofa ngekuti nditi ndiri mutsvene usiri mutsvene saka ndapedza hangu wakomana we tinotenda mukoma mashoko enyu ekupedzisira mashoko angu ekupedzisira anoti isusu kuti vakarombesa havana kurombesa hatisuzivi chetinoda mombe dzedu bheki kana vakarombesa tozoona kuti vakarombesa tozotsvaga asi ndataura kuti hatishandi pakahoriwa saka ndozotaura hamuna kurombesa muri makatora mombe dzedu imba kwedu makatora mombe saka chiise kudai